Viki ameni murufura zviri sei netsai marufu mai makeke. Kwana mai makeke. Yes, mai makeke. Murubeka makeke, mai makeke. Sharon Chikukwa, Viki Makumbi, Molini Buidio, Sara Piri Muroroma. Amamoyo, Susudo, baby. Muri sei. Yeah, pakaipa. Basho, hello, Gules, should you say, guys, Mamka say, that's a guy to bot Mangana night, Bota or Atibonesana. Imi my diaries, do that on my diaries, can also diary Papano, can also diary Papano in the Quaco, and it quite couldn't say no, she manu dinant, no more uncle, and certain damona manud in the anonata to only manud. A senior report the equity guys, in Chanadango Kumbira Kwamur in the Chekudai. My diaries, please. And it kana mukafunga kuenda kuvarume venyu kuma boyfriends uku anditi kana kuti muchita zvemanudhishi ndokumbira kuti muvhare face. Can you please cover your face? Cover my face. Ndo zvandangoya kuti ndizotaura nemi chikudzai nokuti amuwi hamuteereri. Atigoni kukudzai kuti musaite manudzu nokuti kana muri murudo paya pane zvakawanda zvinoitika. Anditi kana muri murudo pane zvakawanda zvinoitika. Vanhu they are not loyal kunzoku. Varume havasi loyal guys. Honai varume vatavenewo mazivanoka vazhinji vachona dzango vengochani. Varume vatavenewo mazivanoka vazhinji vachona zvangofanana nekuti vanopfekawo masiketi nemapitikoti. Anditi akusisina respect. Andika kudhara vana baba vedu vachikura tikanisorangarira vana mai vedu vaipenga vedu ve. Vana mai vedu vaipopota. Vagoita zvinogara zvakadaro vachiteverera mahuresa anenge anyengwana namudhara wedu mashawo ese achirova achidini anomaona achidini. Asi vana baba vedu dzimwe nguva vanga vasingambosviki paextende kuti nokuti ndakaona pikicha yamai vakashamarika ndiburitse kushoko anomaona. Saka ina handisi kutaura zvemanudza evanhu handimaziva handina kumaona anomaona handimaziva handina kumaona handimukuzviona. Asi kana modana nokuti chinoitika ndechekuti kuti kusaita nude zvinonetsa. Varume ava can be quite convincing, especially kana muine distant relationship kuti umwe arikugara kuJoburg umwe arikugara kuRustenburg, maybe munoonana kana kuti pera kwemwedzi ka1 and they are very persuasive kuti nditumire ndione and endeone ngochidi uchiti ndino uchifarira kuti mwangu unenge uri murudo. Kune vanhu anotoita sex pafoni anomochiziya vanhu azvirambidzwe guys. It's allowed and it's happening. Anomaona it's allowed and it's happening because vamwe vakadzi chaivo chaivo married couples chaivo and umwe ari kuUK murume ari kuZimbabwe. Anomaona murume ari kuUK mukadzi ari kuZimbabwe kuti mukadzi ari kuUK murume ari kuZimbabwe. Saka murume of course varume vanozogona vane chipo chekuti anozobuda achienda kunohura chaiko paground achinonyenga paground but vakadzi kazhinji havazvigoni. Saka vanotoita pamafoni apa. Anditi pamafoni apa chionai manje anditimaona kudhara varume vataitemba navo iko zvino hakuchina hatichatembi navo. Munenge muchiti kuita zvinhu zvenyu makadai iye anenge ari busy murume wako anenge ari busy kutsvagira leverage mangwana zvikadai ndokukawadha chete. Andimaona regai ndimbokudzai chimwe chinhu wani imi vechidiki nevechikuru handitika kana muchiita manudhe enyaya vharai mafesi aya. Ivharai mafesi kudai kuvhara chaiko fesi kudai handimaona buditsai pati kubva muhuro muchiinda kusasi. That way unoriramba kuti harisi nudhu rangu rakabuda pachenapo unoriramba kuti harisi nudhu rangu. Handi muri kuzviwa
nokuti kuti titi musaite izvozvo it is proving you can't buritsa face mzati face yangu haine inewe face yangu haisiri iyo yauri kuda handiri kuda kuona chinhu saka uchaona chinhu mutaridze chinhu and leave the face tani kwanofonawo panguva dzelife kudai asina respect nekuti tiri palife anomaona chaari kuda kuzasi uko ngaaone kuzasi siyana nekuburitsa mafesi inhema here Derek ndikunyepera nzvadzi am I lying? Because mafoni enyanzvadzi sorry yenyu handisikureva iwewe Derek like ndikungopa example mafoni evanhurume vazhinji izvo zvisoka guys akafamba nemanudhu ema-X a2020 arimo mafoni evarume vakadzi vakatokangana vakatofunga kuti vamwe vakatoroorwa kumwe vakatofunga kuti takatokangana takasana naushu anomaona one day akazongosanganikwa naye akakumbira kuti ndipowo akati hazvichaiti kuti ndikupe nekuti ndakarogwa ndinokuburitsira zvinhu zvako ndichinazvo ndotumira murume wako zvandinazvo ndikunyepera sikana ndiri kunyepa ini varume manudhi amakavapa vamwe makatokangama kuti wakambodanana nemunhu anonzi kana kuti Godfrey 2018 uko wakatokanganwa kuti Godfrey wakambodanana naye asi iye pamakadanana zvinhu zvako zvamaita nazvo havarasi vanhu ava anotombopota achitomboita zvaanoita nazvo achitombobonyora nazvo zvinhu izvozvo akatarisa kudai iwe kangana waroorwa kumwe zvakanaka nakwatove nemhuri yako munodhumana kungokuvinga kuti shamwari mbondipawo ko iwe ndakarogwa indakadai mai ndokuwachisa guys mazano raagame rekuwachisana andi muri kunzwa raagame rekuwachisana itai manudhu enyu musaburitse mafesi itai manudhu enyu musaburitse mafesi because rikandibuda rangu rikabuda chairo ndisina fesi ndozoti bvapo chotoda kuti uzoti ndini ndiani ndechipi ndotoriramba kumira nemusoro makumbo mudenga kudai andimoona aiwa fungai anzi nudzurei vanhu vakuru ko vanhu vakuru havasi vanhu here naifungai vanhu vakuru havasi vanhu zvamunoita kurudo muri vana vadiki saka munoti vanhu vakuru havazviiti kurudo kukura makore chete zvamunongoita kwamunoitawo vanhu vakuru vanongozviitawo musada kuti musada kuti restricta mafaro nokuti kwahe vanhu vakuru saka vanhu vakuru vachadlara nibota nokuti tava vanhu vakuru akakudza izvo ndiani kuti takavhagwa here takanamiwa nesemendi siyai vanhu vakuru vaite manudhu anditi asingavavhare mafesi isita kupanana maideas sevanhu vakuru yes very good mubvunzo ini mubvunzo wangu very good mubvunzo wangu ndoda kubvunza chaicho uri honest guys and does true love exist iriko here true love chii chinonzi true love iriko here guys true love iripo here true love guys kune chinhu chinonzi true love here ndoda kubvunza mubvunzo iwoyo guvi wandigonera zvokuti mubvunzo unoti true love iriko here does it exist guys kana kuti vanhu makungonyengana moroorana mogara mose asi maangoteyana chiriko here chinonzi true love kwanzi iriko advance mukutoda kutsvaga leverage ka kwanzi SIS MELLY makuru aibhasikoro tikutoda manudha nemafesi kuti mugowashandisa mangwana ka hanzi ndine nudhu inzwai hanzi chi ndine nudhu ranesi aihura neex-husband yangu as soon as she gets married ndoriburitsa muri kuzviwa hanzi true love iriko munadzo here imi true love guys timbosimudzaiwo maoko apa vane matrue love timbokuonai toda kumbokupai sando dzenyu nhasi toda kupai malove nemalex vane true love tokumbirawo muse malove simudzai maoko mucomment section ingwesa chioko kudai simudza chioko kudai vari kuti tine true love toda kugara takatora mascreenshot emasta enyu isai ruoko mudenga kudai apa vane true love isai maoko mudenga isai Mary isai ruoko kwai true love iriko asina thank you senior bachelor yes well said and I hope to see you kubo senior bachelor ndokumbira mise maoko mudenga vari mu true love o tisire team screenshot torai ma screenshot Elisha isai maoko mudenga tionewo zviva ne true love isai maoko mudenga tione true love
varimo mutrue love. Awa Derek pana atitukani. Derek pana patitukani pana pane positive vibes chete atitukani. Right? My J vaisa roko mudenga tora screenshot ya my J. Vaisa right? Adi aisa roko mudenga tora screenshot ya Adi. Tuta timanga tikozokurangaridza Adi. Nyasha waisa uroko 3 so far. Pa 508 tine 3. Ndisumdzai maoko. Quite 3. Pa 508 quite 3 people with in one through love. 4 fadzitamba kusumudza kaiwe tamba kuverenga. Muripo fadzita kuverenga pane 3. Pane 3. Right, Salati ndirimo pane 4. Junior wati ndirimo ane 5. Ane 5. Pane 5. 5 people. Lauren 6. Sally 7. Yezo wati vamwe vanayo. Vamwe. Good. Hauna kusai papo. Rumbidzai. Tane 8. Pa 600. Tane 8. Guys. Tane 8. Pa 600. Pa 600. Tane 8. My Nigel 9. My Nigel. Torai ma screenshot. Screenshot torai. Nori 10. Tane 10. 11. Susan. 11. Taranzi nde true love nevana vangu. Aiwa tore vaye murume. Tikutaura kuvarume uku. Tikutaura kumachinda uku nekuvakadzi. Kuvakadzi nekumachinda. Ndwatuta tine 11 so far. Junior Kenneth usaramba chingodzokuridza takuverenga udhara. Uripo pa 11 apa. Uripo pa 11. My Prince 12. Brenda 13. 14 Petty. Wairi kufunga kuti ndosumudze kana kuti ndorega. Tane 14. 15 Carol. Aiwa late husband aiwa visa later. Aiwa madhu kana uri seonyarara zvako. Madhu pia hauna kuna tonyarara. Hakuna. Right. Ani mukuona guys survey yataita apa. Tiri 600 panapa. Paita vanhu 17 vatitiri mutrue love. Majority you are doubting and it kwai why ma screenshot Vasikana. Tiri kuitira kuti pamberapo tigozoti kana zvazodai tigozoziva kuti aiwa vaya screenshot varipo vakazodai katichiva namatira kuti plus toda kuti imi vane true love tokumbira kuti mutipo namba dzivarume venyu toda kutesta something. Melody tokumbira namba dzivarume venyu please. I want to do the survey myself. I want to test something. Right. Ashawos diaries ashawos pane 20 diaries ashawo here. Uyakusera ndine namba dzandichakupai kuti tiite survey. Tine namba dzandichakupai kuti tione survey kuti iriko here. Mashawos diaries kuseri toda kumboita survey. Tozouyechidzana pamberi apo. But anyway guys, vari mutrue love Joshua aiwa mwari akuitirai zvakanaka. Mwari aramba achiropafadza on a serious note. Zvirambe zvichiendeka nokuti mazuva ano chokwadi chiripo ndechekuti true love yakunetsa kuwana true love. Hanzi ndiri Moses abajudi. Okay. True love yakunetsa kuwana guys. Hatichazivi. Vanhu vakungonyangirana Vasikana. Vanhu vakungonyangirana truly speaking. Vanhu vakungonyangirana kunze ukasi ine advice nanangu yanayo ndeyekuti kana mukaita manudes please close up your faces. Tozviziva kuti munenge muri murudo. Tozviziva kuti murume wako antika waunongochipanana naye anditi asivhara face. Nokuti people are not loyal anymore. Akusisina chinhu chinonzi vari loyal vachona vangove vashoma vataona ipapapa vangove vashoma mufungi. Zvinototyisa kana muchienda even kuma sleep over kana kuma unonzi chikwa munoenda kukuya kunovata uko adimaona kwamunoenda kunovata kuya please makamera kunomuzati imi like masingles pamunoenda kuma sleep over paipai unotoenda pakaiswa ma hidden cameras munhu motive yake inenge iri kana rudo chego achikuda anditi true love iriko unopinda pakaiswa kuna mwantovhunduka kuti rabuda sei nudu asina kutumira munhu but rinobuda zvimatau zvakataurwa kuti kwai kunoiswa machichi muzvidhori machichi amene secret camera zvinenge zvakaitwa anomaona munhu motive yemunhu inenge iri yei
motive yemunhu inenge iri yekuti aise secret cameras maari kuziva kuti bedroom is a secret room. Anomaona motive yake inenge iri yei. Motive yake inenge iri yei. Vakawanda vanodaro Derek, they are there who are doing that. They are there who are doing that. And kozoti munona nyaya dzekuti manudhidzi mbedweka indogara indoda kukuyeuchidza yangu guys, but ndotaura ndakamira pachokwadi. Munoona pakanzi pabuda nudhu remumwe. Pakanzi pabuda nudhu remumwe zvikuru sei vava vari paspotlight masocialites. Usafarire kuda kunoona nudhu remumwe munhu. Usafarire kuda kunoona nudhu remumwe munhu ende usafarire kunoseka nudhu iroro ende usafarire kunokomenda panudhu iroro. Nokuti rikabuda rako vanenge vakarimirirawo. Andi muri kunzwa. Vanenge vakarimirirawo. I always say this, let's learn this thing, man. Let's learn these things. Don't, we are tiri pakambani mwechete atingawirirani pakambani, of course yes zvinoitika. And we cannot be all, you know, but pakambonzi pabuda chinhu chaningi ndakamira kuti ndikuchidawo mangwana panobudawo changu vachamira vanhu vachichidawo. Andi muri kunzwisisa? Muri kunzwisisa ka? Nokuti masipatala imi muzati manudhi enyakabuda nyasha dzashe nhasi ukabudisa nudhu rako rikanzi rabuda anditi rinogona kungonzi nudhu hapana munhu aritomboitie mukurumbira. Unogona kutozongonyara iwewe kuti zvikasvika muhama dzangu zvinofamba sei. But otherwise hariite that power punch, you know, zvekudaro. Animaona hariite that punch rinongogona kuti ndiraungotaura nevanhu kuziva kuti takakuona zvazvika zvobva zvapera zvakadaro. Imagine pakabuda nudhu remunhu anenge ari paspotlight mutinhimira wacho zvinofamba sei. Tarisai zvinofamba sei. Let's let this be a lesson. Musaseke manudes evamwe anenge atanga kubuda before. Andi muri kunzwisisa ina handitori side ndinongomira paposition. Anditi pakambotanga kubuda pekutanga nudhu ratalini. Anditi vanhu vakaita party mafaro, mukaita mafaro, kukatevera kubuda manudhu aketi. Vanhu vakaita mafaro, anditika pakatevera kubuda pakatevera kuvidhio rakatenderera reria rine vakomana vekujobhekini vakauya they approached me ndikati handizvidi ndikaramba. Recently last week they approached another socialite akati ndingoti SIS saka paya pamaiti saka inda itofunga kuti SIS corruption ndakazo approach ndikati you see zvikanzi ndakutoendapo on the way but ndakazofunga kuti murume akanditi is this worth it kujobheki uko akandifonera chindudza ndikati siyana nazvo. Anomaona people social I'm not talking of you comment section, I'm talking of socialites now. Masocialites manga makarimirira you wanted it my reader. Hanimukona nasi kwabva kwabuda kunobuda rimwe reumwe socialite. You see how it is. Mukona the circle. Do you see the circle? Do you see the circle? Usafarire chinenge chawana mumwe. Guys, let's be honest. Masocialites usafarire chawana mumwe. Zvinani kungoona wodarika kana kungoona wosaurika kusa comment yako. Andi muri kunzwa. Ndakambotaura ndisingazivi zvese I think it's last 2 or 2 weeks ago nchiti don't ever throw stones if you live in a glass house. Don't ever throw stones guys. Kurayirana zvakanaka murudo. Tese zvedu ma socialites ma upcoming vakakura vari pa medium pachona nevakakura vachona. Chero ukanzwa chinzi kune munhu arowa nemurume wake pakati azvisekwe. Anti muri kunzwa ma socialites eXimbabwe we hate each other with a passion. Why? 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 Tikanzwa kuti murume wake ari kunetsa ari kudai tinoseka. We tend to forget kuti nesuwo vari macho tinavo kana kuti tichida kunyengwa at some point.
ndangoti titaure murudo chinonzi masocialites vanhu vari papa paspotlight papapa menowo kuti definition yenyu munozodi my sister munoziva zvinhu zvamunozonyanya kutaura musazonyanya kubva mataura kuti unge munozonyara one day izvi maizviziva here kuti zvinogona kuzobuda musanyanya kudaro musanyanya kudaro musanyanya kudaro munozonyara iri maiziva here obviously rine makore musanyanya kudaro imi ngonyararai nokuti handifungi kuti vanotoziva hatisi kutaura nezvaizvozvo anyway ngatingorayirana nekutsurana zvakanaka ngatingorayirana nekutsurana zvakanaka chete musanyanya kuzodaro munotokanganisa mukatotaura muchidaro because vanoziva vakaona period pane zvakawanda zvinenge zvichiitika kuseri uku kune zvakawanda zviri kutoitika kuseri uku zvamusi kutoziva vazhinji but it's none of our business so matitauri zvisinei nesu nyararai ndinokuisa chilingi chake timubloki ilingi reda kuti sura naiwe shili andimaona ngatiregei kuti tifarire ndingikiri guys tifarire nhamo yeumwe munhu ngatiregei kufarira nhamo yeumwe munhu ngatiregei kufarira nhamo yeumwe munhu antimanzwa kungorayirana zvakanaka guys apa tikungorayirana zvakanaka murudo please because this whatever zvinhu zvatinozoita masocialites sometimes zvinotoenda kusiri iko tinotobreeda ruvengo in us we breed hatred within us for no reason andimaona sometimes we need to address it tega as socialites the one thing tichandoziva pachokwadi ndechekuti we cannot have a group rekuti ngatigadzisei maproblems edu nyaya dzedu handiti let's gadzirisai hazviiti so we just come here tongotaurawo pano pamalife mumwe nomwe ari kupage kwake but sometimes it's heartbreaking Leslie zvandakaona anati kudi isiyana neni ndiwo wakataura ndimi makataura zita mega I never came here and mentioned anybody's name you said your name ndipe pandakataura zita kuti tape running just give it to me pane zita ndimi makataura mega zita why because it was none of my business and it's still none of my business and pane zvakawanda zvotoitika kuseriko zviri kutoitika but it's none of my business and ini zvandinonge ndaona nemeso ndikaona ndinodarika ndoseko kwazvinei nazvo unofunga kuti ndobudisa mari rekutenga chinhu chakadaro for the why would I want to tsikirira mukadzi sendi kusvika pakadaro why the moral of the story is anyway musaseke munhu chinenge chaitigwa it's a seku guys mwari vakudzidzisa vanhu zvakawanda apa mwari vakudzidzisa vanhu zvinhu zvakawanda anyway muchida musingadi murombo munhu hasekwi varume vakadzi vamwe vakaroorwa varimo mudzimba varume vanonetsa varimo mudzimba hamuseke because munhu anozikanwa isocialite you don't love hamuseke because hakuna munhu anoaplayira ndoda kuitikwa zvakadai animona because zvinodzoka kwako mangwana zvechokwadi it will come back to you that's a fact it will come back to you ukadza kuti kune nudhu reumwe kana kuti kwaita tepu remunhu ririko riri kutengeswa haumiriziki kuda kunotenga it will come back to you that's a fact no sugarcoating nothing I'm just saying it as it is let's learn tave vanhu vakuru hapana mwana mudiki kutomira kuseri kwakangotisa zviri nani anoona kana ukadzaida kuti uri kuda social light you come pane vanhu handizivi yangu kuti people like vanofollowa zvinhu zvakasiyana-siyana handiti vanofollowa zvinhu zvakasiyana-siyana you follow zvinhu zvanenge uchiti zvinhu zvandinofara ndizvandinoda handiti but sometimes zvakakosha kuti uve a good leader and a good example to vanhu whoever vanenge vachikufollowa zvinhu zvakangokosha andimona zvinenge zvakangokosha andimona plus masocialites I think I don't know what can be done ngoti content dzinosiyana
Ashigone kuti titi mumwe nemumwe kumainda business rake because pa content apa ndipo panotonetsa because kune vanenge vatorine content kutoti ndakatomirira izvozvo zvokuti changolika changobuda chitondomhanya nacho changobuda chitondotodi ndotomhanya nacho saka panonetsa tiudzane kuti what how about mumwe nemumwe aite mind their own business but panonetsa ipapo masocialites chikumbiroka kuzvihambula people they will love you as you are pasina kutsikirira umwe munhu people vanokuda wakadaro whether une content yekuita sei unongoita mafollowers anodawo izvozvo noti vanhu vese vasanoda zvinhu zvakafanana pasocial media. Yes manyoni, you are very right. Mwana kumusha kwangu kweshira, you are very right. Vanhu pasocial media zvakasiyana siyana kune timu rotofarira zvegossip saka anenge ari wegossip socialite people who follow gossip. There's nothing wrong with that. Vanenge vachidawo kune kumwe kuti kunoenda kutamuridzwa music vanhu vachitamba kubhawa cheko kune vanotodawo zvebhawa zvemusic vanotoendawo kubhawa kwemusic unofarira inofollowa ikoko vachinakidzwa because mazano takudzana futi tisafamba usiku saka kana ribhawa rikatoa pasocial media vanhu vanotoenda anomaona kune vanotodawo akasiyana mumwe nemumwe nezvanhu kune vanotoda kunoinspaiwa nekuona zvakasiyana zvinasiyana zvinenge zviriko mabhegi bhutsu chii anoona vanotoenda because that's what they want anomaona vanotoenda. Guys, we can still do it tisina kutsikirirana pasi. You can still go very far tisina kuwisirana pasi. Anti mazviona amen kungotaurawo zvangu because yeah handizivi wangu but Amanda Ncube zviri sei but chiripo ndechekuti guys Erina akadzosa mwana here mwana ndiye akazita reach out kuna mai vake mwana akazowanikwa pasocial media paya patakaitika publisher chimbomira kundibvunza mani unondikanganisa panyaya wanoda kupindura nyaya yako tichisiya nyaya izvi kutaura chimbomira anomaona right saka guys amen kungoudzana toudzana todini zviro zvokuti kwaichi kana kuti kudii guys ameno pane zvimwe zvokuti hatifaniri kuzvikombeya nekune vanhu kune dzimwe nyika guys. Why do we have to compare ourselves with people from first world countries or whatever? And it's also we are Africans. Inonzi humanity iwe pache zvako inofanirwa kutaura newe anomaona pachako kuti conscience yako semunhu wenyama zvisina kuti unobva kuZimbabwe unobva kuSouth Africa unobva kuAmerica unobva kuUK kana kuti kupi conscience yako iwe semunhu sometimes inogona kungokuudza kuti zvandiri kuita izvi this is wrong chete. It's not about zvenyika kana kuti chii kana kuti kudii. Conscience yako should just tell you kuti zvandiri kuita izvi it's wrong chete. Your conscience inongokuudza kuti but izvi zvandiri kuita izvi hazvisi izvezvi this is wrong. I think we need to learn to run comment section now. Hero bas. I hope makaungana pano ndozati paita madiaries chaiwo paita vasiri madiaries vamwe vangoyawo havo kuzona life. Anditi comment section dokumbirawo please. Anditika imise comment section dokumbirawo. Zvaigoneka hazvo patinotadza go and say the truth. Tese tine maflaws. Tese titori vanhu vanotori ma mistakes avo. Tese titori munhu anotori ma mistakes avo. Anmona andina wandati ita conscience pa nudhu remunhu ndamboti ita conscience pa nudhu remunhu makutoisa muromo mawedzi matotanga kuisa mawedzi muromo memunhu verengewo ma comments muone zvirumu pane wandamboti ita conscience yemunhu remunhu mambondi kwachiti nai mambondi wawo pane pamambo wachiti ita conscience pane nudhu remunhu ita conscience ndikutaura chete kungoti chinenge chawana mumwe munhu masocialite musaseka because mangwana chinouya kwako. That's what I'm saying. Pana botaura zvokuti ngapaite tai conscience kana mambona nchita conscience kana ndamba yakuzomirira munhu pano. Why do you have to put words into somebody's mouth every time? Handina kuya kuzomirira munhu indangoti madiaries uyai pano vasiri madiaries mangu akirawo mukauya ndati yanchiti madiaries angu uyai pano kubva nhasi kana muenda kunoita manude and please cover your faces. Ndikazongona kuti kunewo masiri pano wangu joinawo life ndikangusiya makadaro. Ndikutaura kuti kubva nhasi imimi ndakamira ndakadai so mundoziva kuti
uyu male uyu ane problem yechakati. Conscience and kungoti vana vaunzwisisi, people they don't understand. And this kuti conscience ngaive pane munudhira ningi kana pana ningi. Listen to what I'm trying to say, munonzwisisa. Sometimes kungoteerera kwakangonaka munezonzwisisa. Musati mamhanya kutaura. Ndiri kutaura kuti you have a conscience kana uri socialite rese. I am addressing tese all socialites. Zvino nekuda kwokuti imimi mune mauya manga mune agenda yenyu kudhara. Makutochinjisa zvinhu agenda. All the socialites have a conscience. Your conscience must speak to you when you talk. Tose anditi tikutaura inga ndanda kupinza nemiwo comment section 1 mukudzosera kumashure. Anditi ukangotaura chokwadi watoipa yes. All the socialites tese ndizvanota tinema flaws and we have our own flaws. All of us as socialites. Angu mutoziva kuti male uyu pakadai. Anditi ukaenda kuna uyu utozati uyu chakadai. Ukaenda kuna uyu uzati uyu chakadai. Mutoziva ma flaws edu as socialites. Anditi ndopa ndiri kutaura kuti imimi now comment section patinokanganisa paya taikumbira kuti mumbosiya zvokuti unofarira male so ngatirege kumutsiura. Anditi musatore side panenge pachitika chinhu ngomirai pachokwadi. Problem yenyu zvikatika kuna uyuyu munoenda kunopisa because makavenga uyu. Zvikatika kuna uyu munomira kure nokuti that's the only problem iripo. Zvinogadzirika sei? Sometimes zvisina kuti mwandida andika sterek munondida kana mukaona nchi address kwaone mwachitela tinakanganisa anditi learn to go and say the truth zvechokwadi tinovada but she's wrong. Simeli muri kukanganisa gadzirisai unhu wenyu. Ndobva nanyatsofunga kuti nei munhu uyu munhu wangu zveshua. Anditika ndirumbidzai chitotombe munhu wangu zvemachokwadi. Anditi anondida but ndatoona comment yakachara kuti tinovada but ngagadza. Don't you think kuti ndine mwoyo wekufungawo? Don't you think ndine conscience yekunyazoona kuti but asi muvengi wangu uyu munhu wangu chaiko but atonyera zvakadai. That means ndiri kuporonga. Anditi that means ndiri kuporonga. Tinozvigadzirisa. Antimaona I'm now pleading with you comment section everyone here kwete zvekuti team ningi mbomirai team ningi chimbomirai ndiri fan ningi. Anditi we are addressing as sisters here, we are addressing as people. Anditi ameno andiziva hangu ameno because pa social media tine problem yekuti tine ma socialites like ekuti panenge pachiti pari kutukwa ningi. Anditika kuti pabuda chakati chaningi. Anditi we rather we go to extra miles. Animaona extra miles kuti ngadoni. Then the next again joenda uku. Animaona toti ngadoni stereki. Animaona ngadoni stereki mangwana zvinodzoka kwenyu kana zvava kwenyu manje zvakunetsa hapana noitaura. Hapana noitaura. Guys, ma socialites vanhu. Andi muri kunzwa? Ma socialites vanhu guys just like you. It's just that the only difference is zvinhu zvinoitika vakangofanana nevaimbi nechi. Pakaita chinhu chinoita mutsindo. Zvenyu zvikabuda nhasi chako chakachitoiti mutsindo. Animona nesuwo ma socialites ngativhumei kutsiurwa nevanhu ava vanotifollowa. Let's allow these people to kuti vatitsiure. Anditika let's allow them kuti vatitsiure vatituke vatigadzirise ndokuti tikure. Animona ndokuti tikure. Let's allow socialites, please. Let's allow people kuti vati as long as asina kutuka achiuya kuzokutaurira chokwadi kuti but muri kuporonga. This is so wrong. You are wrong. Ndokukura. Animona ndokukura. Hanzi vanenge vakuita hakuna munhu anowira anoda kuti chinhu chake chionekwe nepasi rose asikana. Ndinenge ndakakwana here asikana. Hanzi mavanenge masocialites mamwe munenge mabudisa zvinhu zvenyu kuti zvitrende. Guys kunenge kwakungovhara nyadzi paya kuti ndakabudisa ndoga ndindakati panhingi kuti alikise. Kunenge kwakungovhara nyadzi paya. Ngataure chokwadi guys. Hakuna munhu anoda kuti chinhu chake chionekwe pasi rese. Inema hakuna mnhu anoda kuti tinenge takuzongovhara kana rabuda ndingagoti chi kana mariona ndown ngati chi
ndotokutsvaga statement ndotoyamusaura kuti hazvinakana basa rese izvo ndendakatomupa uyu kuti aribudise but chokwadi mukati munhu chii chitokubaya bhudhi vako kuti vaone chinhu chako ichi kana kuti baba vako vaone chinhu chako ichi hazvisi nyore musanyepei animaona vana exactly ngatingodzidzai kuti tiite handizivi ngatingodzidzai ini nditofunga kuti iko zvino izvi zvikaitwa vanhu vanofanirwa kuita zvinhu zvakadai vedweka kwese ngatingotsiurai mirai ndibve ndatotaura panapa mirai ndibve ndatotaura pano hatisi kutombotenderera kana kuita sei handiti andibvise kublock I miss him so much alright handichamuudza zona handisi kumboenza kutaura naizvo kudaro pa ndichamuona handitika pane vakomana anofanirwa kuti vasungwe chokwadi chakanaka vanhu vanokanganisirana but vane people they move on handiti pane vakomana vanofanirwa kuti vasungwe vanofanirwa kuti vabatwe vasungwe handiti I hope team screenshot makatora maadress akapostwa pane maadress akapostwa mazuva apfuura pasocial media apa animaona pane maadress akapostwa pasocial media kune vakaona kune vasina vanhu vanokudza kune zvakawanda zvinoitika zvimwe zvamunenge musingaoni because this person is not a socialite but akaposta address andika ende zita rakataura exactly the same people vandakaenda ndichitaura pano ini ndiye chai those people they mafanirwa kuti vasungwe because it's not right zviri kuramba zvichingoitika izvi it's not right vanafanirwa kuti vasungwe address yavepo take action hanzi aid people asi ndaona munhu atumira aid yake hanzi takazviona I hope makatora maaddress those guys they need to be that girl and those guys they need to be arrested truly speaking they need to be arrested inambofunga kuti ndite trap yekuti toti tikuda kutenga huyai pavanongosvika Jehovah vanzi dzvi animaona because it's out of hand you don't blackmail people like that and whoever was willing kuti anoda kutenga zvinhu zvisina basa may that portion come to you ngazviuyewo kwamuri hamukona zviri kuitaka zvinouya chete you like it or not zvinouya chete musadaro it's very wrong handitotovaziva budisa information Lydia ini kuvaziva ndakangovaona ipapo but zvakawanda handizozivi but budisa information address ainabuda by mistake vanenge vakakonana pasekuli yavo then one akabva panduka akaenda papage pake akatanga unonyora zvainonyora papage pake so kana makaziva guys kuti chinhu chinonzika tinoti hakuna vanhu kudika ariko musaseke vamwe kana vari mupa problem kana zvawana nhingi iyo nyaya yekubva tiita personal grudges masichalaitse kuti tinosvika pakutobudirana kuti dzimwe nguva ini ndakunyazozvibelieve right now truly sorry henyu people who are in the comment section but I now believe kuti even masocial media kuenda kunganga tinoenderana zvemashuwa it's a fact kunganga cheko masocialaitse aiwa anoenda tingatotaura zvimwe tingadi tinotoenda now I now believe it guys this is just social media it's social media tinoitana utsinye that's not correct but mogara ndimounzwa pandogara ndichikudza kuti chisacheri musacharimwa hakuna munhu anotonga social media guys hakuna munhu anotora social media anotonga social media ndeye kumba kwedu ndeyangu kana ndeye social media ndeye munhu wese vedwe zvokuti tinokwatisana pasocial media muchikwatisa vamwe muchidii vamwe vachinzi vanobhaniwa kusvika kune dzimwe nzvimbo vachidini kaizika it will come back to you tichitorerazana kuhaya vanhu kuti vauraye vanhu vatuke vanhu vapwanye mota dzevanhu vapaze dzimba dzevanhu it's wrong it will come back to you at some point ende kana zvouya zvinouya times 20 times 100 zvinouya times 100 kuzokuparadza muridzi wazvo iwewe we cannot be evil because of social media we can't be evil because of social media kuitana utsinye over my followers asikana over my followers toitana utsinye wakatodaro amen tinotourayana chaiko mwana anonzi jeka akamboya panapa
akauya pano one Jeki mwana anonzi Jeki uya akamboya panapa pakataura kuti vanhu vanoti tokumbirana kumasaluni kuti ndokumbira ndichekerewo vhudzi ninga akauya undipe vhudzi rake usodai anomaona munoziva kuti takangoti munoziva kuti dzimwe dzogona ngove nyaya dziri kubuda but what she said ka it's proving kuti it might be true. Milly, that's exactly what I'm saying. Kuti masocialize atodzidza. Anomaona masocialize atodzidza. Akuna zvina kidzi guys pakambe pachimbotukwa amuna angu azviro zvokuti nitaure masteva azvizita kunge ndakuita personal nokuti handina kuti personal naye but hazvina kidzi handiti vamwe maimbosekawo wani keti paimbotuka vamwe achitumwa maimbonakigwa wani asikana musadaro ngatingotaurai zvinhu zvinenge zvichingori fair handiti paupenyu if you want to go to succeed kana kudika just be fair handiti ngomirai panzvimbo pachokwadi panguva social media entertainment ground chete entertainment ground chete tinoita zvonzo yedu tsitsi zvinenge zvisingasadi kunakidza zvinenge zvisinganakidzi zvisingadi but vanhu vakazodzokera kumasure vakazotarisa ka vanhu vozoona kuti but zvakatanga apa handiti ende vamwe vacho zvinezvi makuti imimiwo vanhu vaiwo fame comment section makutanga kutukana Keti ko zvinoti Keti ambodai but Keti usatuke Keti akamboshandiswa achituka vanhu hamuna mbozvitaura izvi Keti akamboshandiswa achituka vanhu vese neni katombotukwaona Keti you never said anything now that Keti akutaura zvimwe zvanenge achitaura vanhu makuyawo futi muchituka ngategei kudaro vasikana ngatimirei pachokwadi muri vanhu vanofunga handiti muri vanhu vanofunga handiti muri vanhu vanofunga amen ndangoti tingobatsirana tingoudzana nokuti this is not right onai kwazvasvika kwazvinozosvika kwaunongosina makamboona kana ukaita munhu anonetsa ukaita munhu anonetsa zvekunetsa zvazviya kuti people they take up they gang up and all those people wanenge kakawada they come together they gang up and the outcome won't be nice. The outcome won't be nice. Kati andisivi katimbomirai amen zvave kwamuri amen guys mato imimi munoona zvinoitika anzi bhiya musi wakakutuka Ikete angasina kutumwa namaititi angotuka vamwe right ibvisai inini ko paituka vamwe vese anga aizviwanepi atitaurei chokwadi bvisai inini ko paitukawo vamwe aizviwanepi ndikungozama ngoti ngati let's be a nation iri nani chete. Let's be a nation iri better. We are broken vessels. We are broken clays. We are broken pots. Broken glasses. As a nation. We are broken as a nation. Do chokwadi. Antimaona. Gatiregei kudaro asikana. Masocialites mese vamwe muri vaning'ina chaivo. Maning'ina chaivo vamwe madzikoma chaivo. Tadini kungoti tite our mind our own business tichiuya pasocial media vamwe vakauya vari makomedheni vamwe vakauya vane content dzavo dzemakuwa vamwe vane comment dzavo dzakasiyana siyana kanzi kana muchivenga maititi muvengei uyo ona yo uri apa uri ghost ona zita rako wakatozvipa hauna confidence nelife yako ukatozvipa zita reumwe munhu kutora mazita emumwe munhu ukazvipa handikuona you are broken my dear you are broken. I don't hate my tita, I don't hate Tyra, I don't hate Kate, I don't. Inini chinchinozi word not hate kwandiri. It's a very strong word. I cannot use that word on anyone. Word not hate chairo. I can't hate anybody. I might dislike somebody. Dislike is the correct word, not hate. Windo kunotarisa kuti word kuti hate rinorevei.
hanzi aihakira. Okay, kana aihakira no problem, but chokwadi chiripo ndechekuti handichika ngatibatsiranei kuti zvipere izvi zviri kuitika izvi. Ngatibatsiranei kuti zvipere, timire nekuti alright. Social media ndinakidza muni guys, azviite here kuti pakambonzi uyu atanga kunoita live vanhu vose voti kunodongorera ikokoko kuti kuri kuitwei, kunzi yapera ukatanga vanhu vose voti hanimona azvinakidza here. Hazvinakidza here. Oh, this is what is happening now. It's too much, guys. Inanguta ndakazvimirira. It's too much. Oh, what is happening is too much. Takuti tange vanhu vanoroya. Tisingaroya. Tizivi kana kuti mushonga womusoro ndikagwara nhasi wechibhoyi ndozani ndomwa grain paini. But takuti tange vanhu vanoroya. Imboimagine ukanzi nhasi munhu ari kuita function yake umwe socialite. Masocialite soti kuenda kunoungana. Guys, vanhu vose toti kuti handei tinosapota mumwe wedu tonoungana ikoko pasina kana hidden agenda. Kungoenda just with love, with a pure heart, kuti munhu ari kuita function yake tiri paground handei. Hazvibudere. It's a question andokubvunza guys. Hazvibudere. With no agenda, no hidden agenda, nothing. Ponzi nas. And it, the anyone got example. But anyway, man, very spotlight, we might as well talk about them. And it, nasi, taira kuita function yake pakati. One voice what kuno zara. Kuti hande itino support. With no hidden agenda. Including the same socialites. Kuno zara. Tiri kune vanuku. Tiri momkwasi. Tichionekera triple background. Zvapera izvo mangwana ndimaititi tese ikoko kana tiri paground hande tinosapota pasina hidden agenda. Mangwana konzi ndiani ameno ndeumwe ikoko. Hazvibude here vasikana. I know kuti asante zvinogona kusachinja chinhu, but unozati kana chingori nekamwe kamwe kega kanongokutuma kuti ngotaurawo kuzochinja nosachinja zvangove zvevanhu. Andiona. But anyway guys, azvisekwe. Ukangwara uri comment section, uri socialites, zvese zviri kuitika azvichasekesa, azviseki. Azvisekesi. Mangwana chiri kuya kwako. Chete. Chete. Aiwa sweet candy inandina kuti munhu asadi kana kuti ndikungotaura ndakazvimirira imimi mune pfungwa dzenyu dzokuti munoitawo zvamunenge muchita izvo zvana go keti kana kuti go meli kana kuti go feli kana kuti go taira meno zviri kwamuri, but ndikungotaura semunhu akazvimirira hangu pano takangomira pano kuti atisi ku andizivi kwazvakuenda sweet candies one day muchazonyazoti uri munhu ane mwoyo ndozviziva uri ghost ako, but kuseri kune tone munhu fungi anotori nemwoyo anotode conscience, probably anotofugama every day man achoti Mwari ndibatsirewo ndodawo kuti zvinhu zvakadai zvakadai, kuti tingoita tibvise personal hazviite here. Hanzi masocialite kuzima mufilm akawirirana chero mukasangana munoisirana poison. Ndizvo atiri kuzama kutaura zvachona kuti azviite here kuti timbobvisa that personal godo riri matiri tingoti aite chakanaka we support handitika with no hidden agendas. With no hidden agendas. I just so wish kuti amen andisi zvone nyaya inonetsa because vanhu vacho sometimes vasocialize chona mutaura chokwadi haudziki munenge muchiti ngatiitei pisi ngatidai umwe anoenda unonyora nechibhendoko umwe odzoka achituka maji saka zvazvigadziriki. Anomaona ngatichinjei unhu pasocial media apa zvese zviri kuitika izvi vanhu vanoverenga kana masocialites verengai macomment section kwese kwaitwa live kuri kusangana vanhu vachitaura nyaya vachidini go ukanyarara vanhu vasingazoti uripo go and read the comments, it will show you what kind of a person you are. It will show you what kind of a person you are. Panototaugwa ipapa mama live up
masocialites gara yenyu kure uko musakomende asingodongorerai. It will show you what kind of person you are. Hands 777 made sense of that. I don't know. 777. I don't know. 777, I don't know, because I don't understand. Sabina, I can't stand the jokes. What she thinks are jokes, I can't stand that. And she gone. Because vanhu vanenge achitira zvese zvachiti kuitira vanhu majokes ka won't know kuti majokes apanenge achitaura zvinhu zvimwe zvinenge zviri damaging ani maona iye achioya oti ndikuita banding tikuseka majokes. So ndakangona kuti tisarende nazvo zvika kubloka ndokungozvipedza. I tried Sabina nditomuvengi ndotomuda zvokutomufarirawo ndiri kure, but ndakatombotira kuti aini zvaunoti zvaunenge uchiti kwa majokes banding yako inangu handikwanisi, handigoni. Andiwana handitoigoni, but ndo kwasaidi kwake ndo matambira ake, saka ndakaona kuti magoni, then I had to block. Ndona kuti handizvikwanisi. But anyway, my socialites, let's not bully others, because it will come back to bully you too. Let's not bully other people, and then let's not tonga social media. Kutotonga kusama boundaries, kutsvagirana vanhu, kuti vaurayane, kutsvagirana vanhu, kuti vanhu vamwe varohwe. Let's not do that. Social media is for everybody. Let's not do that, because it will come back to you. And then mukangoziva chitongoti guys ka pama socialites we can never have the same life ka munotobatsirikana. We can never have the same life. Tinoita life dzakasiyana because isu pacheda tinotobhofanana. Takatosiyana zvigumo zvakasiyana. Saka life yedu competition, mweyo competition inotiuraya. Mweyo kuti ningadai saka unotiuraya, ninge aomberegwa ina handizvidi. Ninge aita chakadai so ina handichidi ngachiye kwandiri, unotiuraya mweya iwoyo. Unotidzikisira, unotiuraya. Mweya iwoyo unotidzikisira, ndo mweya uri kukonzesa zvese izvi. Sometimes bvuma kuona vanhu vachitaura zvakanaka mumwe achikuridzigwa, uchitaura kuti this is beautiful, congratulations, uri kure. Andimoona. Dzidza kudaro, kwete kuti zvaiti grey kwaari, kutoita utohwa kutoita kuchibudu chegodo vedu we anointing dzedu dzakasiyana. Ropa redu rakasiyana, anointing, zvipo zvamakatozvagwa zvatakazvagwa takatobata munhu wese zvakatosiyana. We can't expect everybody to be on the same level. Azviitiki. Ndofunga motozviona kuti izvozvi kune ari kutosimuka ma-upcoming achakudubura tese. Muri kutomaona ndozvazvinoita mufunge. You can't stay on top forever. Andi mazviona. You can't stay on top forever. Even kungavi kuma-comedy chaiko chaiko, vakauya vana biwejira vari kutoenda nebhora kumira namhosva, vari kutoenda, vari kutofamba zvokutoendera tu. Ende vachidaro manje kuri kusimuka futi zvimwe diki zvichauya. Ndo game racho, haisi nyaya yekuti tipanane anozima tinoda kugara tiri pamuzi. No. Kana kuti toda kusvikombeya ningi naningi, never. Run your own race. Mbiya mulamba toziva kuti tese hapana vatsvene. Tozviziva tese hatisi vatsvene. Run your own race. Learn to run your own race. Hatingamboiti life yakafanana vedu we. Hazvigoni. Kuti ndaona uya driver Range Rover, ndotonodawo Range Rover, ndoiwane pimari kutenga Range Rover, ini ndisandabhadhara school fees dzevana nayasikana. Ndoiwana kupiko mari yeRange Rover, ini ndisati ndapedza kukavha maproblems angu asikana. Uya handisi kuziva kuti mari akaiwane kupi yekuti atenge Range Rover. Ngatigutsikane nezvatinazvo. Anditi, ngatigutsikane nezvatinenge tinazvo. Mweya wokuti uya azobudisa ichi handisati ndaanacho ndonotikuvadza, ndokuita kuti vanhu vavengane. Ndo uri kuita kuti mweya woyo ndototi vanhu vavengane. Andi mazviona. Nyaya dzekuti mumwe awina certificate, mumwe asati awina certificate, dziri kuita kuti vanhu vavengane, please. We cannot all be winners, guys. We can't be all winners. We cannot be all winners. Panotowana wanacho uchawinawo rimwe gore. Zvaiko zvinombomira aone kwakakodzera awinewo. Mangwana ndiwo uchapindawo panyanga. Kusura mangwana ndeumwe wachapindawo panyanga. Zvichiinda zvakada ndizvo zvinotoita. Ndizvo zvinoita. We can't all be winners.
Chinogona kutomhanya resi imwe chete zvatiri kuita pasocial media apa. We are running the same race, but kuna chatanga kusvika kumujawu kwekupedzisira uko. Kuna chatanga kunopinda patambo. Koita number 2 chatevera kunopinda patambo. Koitawo vari kumasosiro vachapedzisirawo, asi kwese kusvika handiti. Kwese kusvika handiti. Chokwadi Vasikana. Ngatiregei kuti tivengane nezvinhu zvesocial media inopera. Chini imagine kuti nazoka Zuckerberg akafuma akavhara social media guys. Nimi maita personal kudai. Yafuma yakavharwa. Makuchisosangana manje paground mu real life kuti sometimes patoyepa kuti takutosangana kunoudha mabhero kubhodha rekumozambiki tese uko. Imagine guys. Apa makavengana nesocial media. Nesocial media. Zuckerberg akachaganga kuti I'm closing down social media, no more Facebook. But akuchidhila manje nepaground takusangana kumusha kuseri hapasisina kana kuti kumusha kwakaomaka. My endorsement ekumusha guys nemakambani ekumusha chero akakutana kuti ukabe akuna mari yakwana inobuda mugari makazviziva guys. Companies ari kuZimbabwe they are also struggling. Companies in Zimbabwe they are struggling. Antimaona makambani kuZimbabwe to struggle. Saka mukaona vanhu vachinzi uyai muite endorsement kana kuti mudai musanyanya kuzovavenga veduwe. Hakuna mari dzakambonyawanda dzinobuda kuya. Kutozama kuti vari kuti business avo rifambewo mberi nekuti uyani munhu ane mafollowers vanhu vaonewo product yavo vachipawo munhu wo something. Haisi nyaya yekuti ngabva tanyanya kutovenga kutsikirira munhu kudaro musadaro animona. Endo penyu wedu hatingafanani. Ngati enjoy zviripo. Live mweya wecompetition. Mweya wecompetition ngatisanei nawo. Ningi aita murume ndoda kunorogwa. Ningi aita mota ndoda kutengawo yangu mota. Ningi aita dzimba ndoda kutengawo yangu imba. Ningi ndamona achida ndoda kuno Ngatigutsikanei zvatinazvo. Ngatigutsikanei zvatinazvo. Ropafadzo nezodzo zvakasiyana. Plus even patinoblesswa, chinoblesswa uyu chinogona kuva chisina kublesswa iwe. Chandinoblesswa nacho inini chinogona kuva chisina kublesswa usho. Ndo zvazvinenge zvichingove. Ndo zvazvingove. Kwai tozviona kuti kumaZimbabwe muita kunge muri kusheya murume umwe chete. Amen. Handisivi. Hatred towards one another. Amen. Handisivi. Kuvengana kwa ene isusu ndisinotopa tozochema edu nekuti compensation, but we give them what to say and we give them the platform yekuti even naivo vagone kutadza kuita rally behind us. Nenyaya yekuti it's not about competition up. It is about competition. A lot of things is about competition. You like it or not. Larissa wagara une problem. Ndofunga iwewe zvaunotita Larissa ndofunga chero I hope zvaunoita pasocial media is the same thing that you do to your relatives kumba kwenyu. Kuti mamiriro aunoita ndo mamiriro anotana mai vako kumba kwenyu nevanini vako. Nokuti sometimes we don't need to stand nekuti ndomirana nikandi we need to say the truth as it is. Chete. We just need to say the truth. Ndokuti tigadzirike, ndokuti ticorrectwe, ndokuti tigadzirisike isusu vacho. Ngatidzidzei kuve humble kunotendesa kuri. Kuve humble kunotendesa kuri. Ende ngatibvisei mweya wegodo, mweya wehatred, mweya wecompetition. Ngatimirei nezvatinazvo. Let's live according to our means. Ngatipananei empowerment yekushanda. Munona pride yatinayo ndeye kuti masocialize kuti unotoona kuti uya kuita mari uyu fair zviri straight, but because of the pride handigoni kuti ndiende kune umwe socialite ndinoti ndokumbirawo kuti ndiposha business idea apa ndofamba sei. Hatitozvigoni. Imagine but kutoyadzona kuti imwe socialite uya kuita mari uyu, but because pride handidi kuti anondiona sokuti ndiri pasi pake. I can't go and ask kuti iwe uri kutsvamisa sei apa. I can't go and ask you to say, oh, asi ndogona tove ndine gap remari darika ritoriita ipapapa. Unotoenda ukabatsirikana. Kuti ndakaona uchitaura zvakati ndoda mbozama watichi information ndipo info anotokupa. But the pride won't allow us. Because handidi kuti azofunga kuti inini ndiri pasi pake. That's not correct. That's not correct. Ngati manyei bhora
mwana umwe ngamanya nebhora rake. Guys, ngamanya nebhora rake. Munhu must learn to stand with their legs, not leaning on anyone. Zvitaure izvozvo Louise uone uchitukwa. Hanzi Ketina dai ndine mari dai kutengera Jameson. Munamutengera Jameson kuti atuke. Kuti atuke raskana. Musadaro imi. Right. Saka guys, gaiti pedzedu tisiye takabhlokwa kana gurundoroko atikwa yari pa live. Ndai ku live kwa gurundoroko guys kwa yari pa live. Sitiri ku block vhiri. Takasoblokwa. Saka hationi. Takasoblokwa kare wasi. Hationi. Zvobanudza zvisekani zveshumurezi because mangwana munhu rinobuda rako rakatobuda hando chokwadi. Ndizvo ndandichitoza mataura pano. Kuti unoona zvinhu zvacho zviri kutadza ileseni. Ngazvite seku. Ngazvite leseni kuti ite seku ngazvite leseni. Watoona rabu usase wakamboseka rapo rabuda azvibudi. Anmona. Amen. Hanzi zvecompetition zviri kwese kana mugarisana. Ndo zvatiri kutidzidza kwa nichamati vamwe vamboiti competition vamwe vanorarama munhu nemunhu anomhanya life yake zvine resi yake competition iyei. Iwo ndo unongochita competition. Ukangozvudza kuti nditorarama life yangu nditorarama yebo zvekuti andi aumboiti fungi zvokuita competition nemunhu. Anmona. Aumboiti babu nemunhu competition nemunhu. Iwe wona iwe sweet candy ndakuverenga comment yakwenda kuchanza zvokuti babu pane zvandiri kutaura. Anmona. Competition chaichero kwa unotogara ikodzidza kusata competition. Dzidza kuti nhasi handina usavi, handina nyama, handina beef kana tivhoroso ndiri kubika nemakumbo euko. Chikurumba mangu madyiwa. You can't compare yourself na mai pa next door. Kana tine shamwari yako yauya ichitaura kuti kumba kwangu izvozvo baba vakatenga 10 kg dzenyama. You can't compare yourself. Ndo panotangira kuroya. Anoona, ndo panotangira kuroya. Gutsikana nezvaunazvo. Hauna mangwana uchawanawo. Nhasi hatina. Mangwana, guys, gasi zvecompetition izvi. Kana zvavada kuitika zvinoitika zvega panguva ndakambokudzai wani zvamhanya izvo zvaenda kwagurundoro. Ndakambokudzai paya ndikati guys itatitomborina kana tasi ndandisina infact kwenda kuti kudii indaitoti mavhiza ekuuk anonisa zvokuti haufe wakakutsika zvadaitofunga and not kuti ndakambenge ndambotraya kuita visa rikaramba handina ndaingofungira nokuti handisina tarisiro yekuti ndoenda kunodii kuuk ndaingoti infact it was never in me ndaidikudza ichokwadi guys handina apa takosada di wakabhlokwa kwagurundoro tisitongotozvivaraidza tiri pano kono kuti uko hatiko hatigoni kuindako anoona ndandisina mbovhera ndakaita brains achiona even panhu paingotaura zvokuti kwai kera chi hanamboita brain ndaingoti like baba vekwangu vakagara vangotaura kuti kudiaspora ini hangu ini handisikuona diaspora tinoenda unodii kuno kutori kure uko kana tikangotofunga kuti nhasi tatisaida kuti takudzokera kumba tongodzokera kumba kwedu saka ndambovhera ndakazvisa brain zvokuti kuuk kudii ndaingototi vhiza racho iro rinongotagwara rimbofira kawanikwa hanambovhera ndakatombozvitira kana kudii kana kuti kana hanoona kana handina ende ini kutoti kuinda noza ndaitongoita majokisi kumasure kuti tiko yako chako yako chete but taura chokwadi ndasingambozvitoreri serious zvokutoti kana but ona kana when the time is right guys when the time is right udaza mangopa example yekuti when the time is right haumbozvipushe ende haumboiti stress nazvo anoona haumbozvisundidzira haumboiti stress nazvo haumbozvipushi anoona ndakatizongoti ndaitomuudza ndikati nobekwa ndikati iwe but ndikuza tichara kuti diaspora iwawo kunodii never kungoti taite chingoona vari kweko titori bhoku noku kana tikazongofunga rimwe gore but muno mudoma tori nelife yedu uko toenda kunodii maybe tichazoendawo rimwe gore kunoshanya taingotaura ndikati taingotaura hapana munhu aive nefunga idzodzo kasi kana mwari vakanga vangangozvinyora zvinongozoitika ini ndakutoenda kai ndaitomuudza ndichiti handidzoki zvikanzi hamudzoki ndikati handidzokini anoona ndaitongojoka hangu ndikati ndakutoenda zvikanzi but nai wakarivara zvakangotaugwa even pazvakangotanga kuti tichingoti imi vanhu vekuuk taifunction yenyu muzivane imi vanhu vekuuk handatombofunga kuti nichatokwana ipapo ini guys truly speaking ndaingoti tikutongoencourage vanhu vekuuk kuti vazivane vasangane vamboungana vasivane itai function mumbounganawo muitewo function yenyu muzivane anoona vanhu vakatanga kutoti auraita kuti abho yedu pandakauchisisimeda tumiye kuri ndakati vanoti ndindepini shuwa ndikutotaura chokwadi nhasi kati vari ndinde tumuye kuno kupi vhizo yanonzi hariwanikwi iroriya hariwanikwi vhizo iroriya vanoti ndinde kupi ndikatozvikinowaini anoona
pandakatozoona kuti vanhu vari serious ava tisimeli I'm like titotsvaga kuno kumbe tinototi visa tipei mapepa enyu andi kwamuri serious izvo ini necheroenda toti visa riro haribudi harina kwarinowanikwa ndosaka ndasingazviti serious animaona ndasingatombozviti serious ndaitoti hameno ndikati hameno it was never serious animaona ndione ndikati yezvo heya zvakaoma ndozvatoitika izvi ende nefirst time yangu guys anakuti hatina anatombopuwa visa rema 2 weeks riyakana kune visa re2 weeks here hameno ndire ma 2 weeks anondechi ndati muri kutamba ini andiselinacho pafair ndaapa hamuna kuona kusema kandichi wow how is your feeling paya pandakati andiselina passport ndava confuse racho ratobuda zvaritorimo one anamona pamakati feeling ndikati hapana zvandimbofila ini because ndandisinaambozvisa pamoyo I had not put it to heart truly speaking kuti ndingabva ndatoa competition ndozoda I had not put it to heart pakandibvunza chiti kwanzi pfudza ndikati ndari kuona zvikanzi muri kufila sendikati hapana anibana because chokwadi hapana chandaifila ndasina nyakuisa pamoyo imagine ndenda ndakanga ndichiona ndichingoona umwe achimwenda koko kuna na UK ndichitoita godo kuti yikwi umwe ari kuenda unotoita godo maimwe zvaunodoro yavanhu vakadona nendege mumaocean kuti nguva yako inenge isati yakwana ikakwanawo zvinongoita ikakwana zvinongoita unongoita kana yakwana izvo zvindotora nevamwe vakatozara muinbox nosimeni mudzokari ndoda kuitisa ivhiza rekuti muye kucanada ndikati ndoda kuti muite vhinhu ndoda kuisa ivhiza kuti muye kuno Canada umwe akati ndoda kuitisa ivhiza kuti muye kuno kuAustralia ndikati kana ndadzoka asikana ndodzoka handimbonogari ndokurumidza kudzoka hanimona hanimazviona kana nguva yakwana zvinongoita zvega wakarivara zvako hanimona ndatove nedhari timu rangu rakawanda rakuti yakusesimeni ndoda kubatsirai please toti mumboya mani mukuyai mani kunoko indi ndakutobvunza kuti ndikauya nonitsvagira basa ndokuda kuita nepfungwa dzangu dzokutohasila ndikauya nonitsvagira kapisi jobu anomaona saka time let's learn not to do competition zvinoita zvega when the time is right zvinoita zvega zvinoita zvega tasai vana Auntie Gladys Mutongoreya Auntie Gladys relationship coach makavaona pane vachitatarika vari kupage kwavo vasina vanhu mukoma masimba vayo vakati ndina sisiwo vari kuno kuAustralia anoda kuti sisimeli musumbudze ndikati alright vakauya mama Gladys vakatoti simeni kati asisi Gladys kukubatsirai kwandoita paplatform ndine vanhu vakati vakadarika venyu pindaiwo ipapapa muite malive enyu apa asi musakanga nokuti kana pamaita malive enyu munenge zvipina link renyu kuti vanhu vadi vanhu vakufollowiwo nokuti hamungazarambi muri pasisimeli nokusingaperi mukakura mubva manotanga zvenyu page kwenyu zvikanzi shuwa vakati hakuna vanhu vese vadatendera vangu vachiramba kundiitira izvi ende kashoma kuti muone mapeji evanhu imimi aine vamwe vanhu ndongozviita ndini hangu ndongozviita panapa anomaona ndikati pindai ndobva ndavapa platform nhasi Auntie Gladys she's one of the coaches vakatoita matoes muno muSA iko zvino she's now having toes kuUK handiti ndotogwadziwa kuti ndakavaona ini vakatotangira paid apa pasina kana vanhu saka izvo kuti ndotogwadziwa nazvo kunenge kuri kuroya guys sodzo redu rakasiyana she's gone she's up there vari kutoenda vana Andy Joy vachitanga pasocial media pachaivo vakatobigwa page rimwe vakadzoka vakati kana sisimeli mundisherewo vanhu vatevera tikati aiwa vanotevera mhani Andy Joy don't worry page ravo zvinotatokura Andy Joy vakutoita mashows she's now booked in Zimbabwe munoona zvazvinoita nguva yaMwari vakutoya kunoona naSA vachiita mashows manje she'll be in diaspora doing shows totoita godo kana competition mosha makamuona pano wani makamuona akabva pano mukatomona iyo zvino zvimosha onai he's international toita godo kuti chokwadi macho imi zodzo rakasiyana asikana tikazvigamuchira tinoenda kumberi kwevene nayo nagonyeti vaita maskits pepa kukauya dhafu honai dhafu kwatove dhafu atosvika daro kwauya vana mhosva honai kwatove even in terms of followers cheko honai kwatove ndo zvazvinotoita andimaona ndo zvazvinotoita zvinoita saizvozvo nguva yaMwari kana yakwana it happens like that hautombozvipushi hautomboiti pressure hautombodii zvinoita zvega nyaya yepressure ingatiite ishoma asikana andimaona ngatiite ishoma nyaya yepressure chete
So guys, enda yenyu kwagurundoro makablokwa useni. Tobatana zvedu zuva rovira kuzvizuva rovira uko. Ndangoti gai ndiudze madhairi kuti please nudo farai mafesi. Hanzi kuAfrica dzaanharo. Nguva kana yakwana Dereki kana nguva ikakwana zvinongoitawo. Nharo kuAfrica kuno kumazinyu mutambo. Asi kana Mwari hakuna chinoramba, kuna Mwari hakuna chinoramba. Nongozoitikawo. Kana nguva yakwana. Zvinongoitika. Unoona. So guys, chishandai. Tobatana zvedu time. Andisati ndamukuita live here. Kwai Vazuka ngavharire mazimba. Vanongoenda kuTikTok unopengera ikoko. Vanongoenda kuTikTok. Ungati gone. Alisi moyo. Ngabhise mari. Zuka ngabhise. Akabhisa mari zvinoita bro. Panoita peace. Ngabhise nyaya yekubhadhara mari. Chete. So guys, muswera bondo kubatai time. Anditika. Kubatai kuzvi 4433. Anditika. Tobatana time.